Ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Sekufamba ndiri mukati mekutenderera mhuri yeZimbabwe, ndadarika nepamusika paMbare. Kumwe kutakura kwacho ka iyi imoving shop iyi, mavhenda manyama. Mhuri yeZimbabwe, honai kutakura kwacho. Nhai amai, amuremerwi here? Hakuna munhu anoremerwa nemari yake. Hakuna munhu anoremerwa nenyamari yake. Eh, nemari yake. He? Eh. Kurumaoko kune chiuko? Kumaoko. Eh. Kune maboxer shorts. Maboxer shorts. Masocks. Masocks. Mawallets. Mawallets. Eh, ne. Ko zvemukati izvo zvinonzi chii izvo? Mune mafuta ekuzora. Zvemukati? Zvemukati maboxer pants. Eh, mapitikondi. Mapitikondi. Mabopois. Mabhiro. Machaja. Makacha. Maheti echando. Chaiko. Eh, izvo zvekushandisa kupukuta izvi. Nhai amai, imimi sei muchida kufamba makangozadza kudai so? Aiwa, zvoro tozvishandira. Mozvishandira? Eh, tozviita. Asi kumba hakuna baba here? Aiwa, baba vana vana basa, vana vana dzira. Kana muchiti baba vana basa muri kurevei? Varume vamazuva ano vakawana mari wangofunga mahure. Varume tisu tinochengeta vana. Oh, varume havana dhiri. Havasina basa. Iri ndoritori dhiri renyu. Dhiri chairo chairo rinochengetesa vana. Vana vanenge vachienda kuchikoro ndo baba vemumba. Saka baba havana dhiri. Baba vane dhiri. Munhu anoita anoita mwana anonzi haana dhiri. Ah, mwana ane basa re. Vanoendeswa jembi. One year is enough. Saka vana muri kuchengeta mega? Moving shop. Saka imimi eh. muri kuti vanouya vasatenga zvinhu munazvo kare kunoku? Vanoona ani vakasvika pa vanoona ani kana vasvika? Kavhenda kanyama. Ichokwadi muri yeZimbabwe madzimai anozvishandira aya. Itai senge munovhura mapapiro toto vanyatsoona. Eh? eh? Mavhenda manyama. Regai ndimbokutendererai amai. Kana kumusana chaiko. Bhegi ririko futi. Rakazara mafuta. Mire uyo. Eh? Bhegi rakatozara chiri. Rakazara mafuta. Eh, isoja rinoenda kure. Soja rinoenda kure. Pedzisai, pedzisai nyaya yekuti munoti chii kumavhenda, kumadzimai asingadi kushanda. Ayo madzimai asingadi kushanda muchakohwa siki neaids ko. Wo vadzimai asingadi kushanda. Kuzotichiva tauya makungoti pamba tine mbare tinonohura. Honai zvatee takaita. Tinozvishandira. Handichaye kana mari yekutenga mota kana yekutenga stendi. Eh. Ndikanda zvangu mari yangu mumba kupera kwegore ndotowana chinobatika. Saka iwe kana wakagara wokungoti ude zvano. Varume havatori nawo. Akatoshaya isi mhosva. Weliwe. Eh. Isi mhosva akashaya isi mhosva. Eh. Tiripo kubatsirana. Saka mati muri mavhenda chii? Mavhenda manyama.